Hapana kana mbavha yakauya inobva kunze. Mbavha ndei mbavha itarisa kuno. Iwe mati muri chinechi baba nemwana vandi baba wangu. Oh, mudara Wangu. wakadi baba wangu. Aiwa tishitse maoko mudara. Aiwa nirondo. Nyaya dzenyu dzatonakira pano papa. Tinotenda. Hamuna kukanganisa kuuya pano. Tinotenda. Mafonera Wangu prophet akabiwa takarara. Ndakazongomukawo makuseni ndichiona yawo ndisina foni yangu. saka makaziva sei kuti akabiwa? Ndakati ndamuka kudaro ndati gare gare mudhara akazomuka wakati handina foni. Vadangozoti kutobiwawo. Ichokwadi ichocho. Ndafarira baba vanoita kuti zvitsigika. Kwanzwa kuti ichokwadi ichocho. Unonyatsonzwa kuti zvaane mutsigo. Dai ndine besi. Vanhu mazuva ano ndapika. Makazvinzwa? Handanani. Mwari haakupe zvese kani. Ndakaita hati break ndiri kumusha. Handi kumusha kunoitwa yeye kumhoresana muruoko. Kumusha unotomhoresa. Nokuti ukasvika wakanyarara unonzi uko uri mwana waRodwell posei kusandimhoresa. Saka ndakangodzidza kuti ndikangoona munhu ndobva ndati mamuka sei ndichishedzera. Ndakazonzi ndavamwe mai zvino bhodhi yenyu nevoisi renyu hazvipindirane. Ndikati kochanda ndakuzviitirawo chii. Nai baba, kana ndikati mwana wenyu uyu ndiye akaba mafoni mungazvitende? Ipapo ine handikwanisa kuti ndingatende nokuti ini ndakabirwa ndakashokumawo ndisinawo foni yangu. Ndakaindimbokuratidzai kuti unoita sei kana uchida kuti chokwadi chibude. Young man! Prophet. Zorera mudhara foni yako. Unotengesa mafoni kuti uite zvemadrugs. Baba, foni ine chikomana chakatengesa ndobva chatengesawo neyacho. Hapana kana akabirwa, hapana kana mbavha yakauya inobva kunze. Mbavha ndei mbavha itarisa kuno. Iwe kupindura kazvitaurwa izvi. Kupindura kazvitaurwa izvi. Tozvitorera kumba mudhara. Regai ndikutaure mukatasazera remwana uyu. Munoshamisika kuti atengeserei foni yake neyababa. Ndosaka tiri kugara tichiti vana vedu vari kuparara nekuda kwemadrugs. Chinhu chinonzi madrugs chinhu chakaipa. Chaparadza misha yakawanda. China addiction. Uyu mwana uyu kuba kwaaita hakuzi kwemweya usina baba. Patende kwekubata zvinodhaka. Mari yoshota obva afila kuti regedza ndichitengesa. So papa, ukunzwa here zvitaurwa izvi. Prophet. Makateerera? Ndakateerera. So kana mabva pano chirega yenyu kunoudza maneighbor kuti takabirwa. Mbavha ndei. Asi inoita zvekubata zvinodhaka. Now, kubata zvinodhaka kunopera. Tinonamata isi tinobvisa mweya inopusha munhu kuti ade zvinodhaka. Asi pane addiction. Zviya zvakafanana nemunhu ari kufemba bute. Kana achiputa bute anozogona kutadza kuriregedza. Iyoyo addiction iyoyo
ndo yatinokurudzira kuti mwana uyu atsvage vana mazvikokota vanogona kumubatsira. Ndiri kumuti mwana pakuti mwana kwamuri, but mudhara anoda kubatsirwa. Chisimudza maoko chikomana. Simudzai maoko nembaba. Father, I pray for this family. Nekutora mukana uno kunamatira vana vese veZimbabwe. Vararama upenyu unoshungurudza nekuda kwezvinodhaka. Kune vabereki varasikirwa nevana, vamwe vaive nefuture yakanaka, vamwe vaive naramangwana muzvikoro, but vakurarama mabasa akaipa. Vamwe vari kupinda mumhosva dzinopinza vanhu mumajeri. Dai panguva ino Jehovha mandinzwawo minamato yangu kumwana ari pano nhasi, nekunamatira uyo akanditarisa, ane mwana kana hama iri kumushungurudza nekubata zvinodhaka. Ndinonamata Baba panguva ino kuti munzwe minamato yevana nezita raJesu. Amen. Ndemnogara basi. Come here, that one who is crying, we are tinzwa. Come here. We are chairman chinamata wengawe. Just stand there. Tell me why you are crying. Anonzani. Father, I release Tinotenda right now. Mupe testimony. Nas kwetere mwezua. Nas kwetere mwezua. Give me your hand, my daughter. Ndipe ruoko ruoko. Nekuti wakumbira nyasha. Nekuti wagamchira munamato. Hanzvadzi yako yapona. Goodness and Mercy Ministries inokunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziba zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Wina Prophet T. Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyaphela ngesonto mhla 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries, Corner Highland Road naMushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate Shayutingo ku0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.